Kwayi Ndiye akarichinja. Kwanza akarichinja. Inda kuna vakorosi. Vakorosi 2 kubva pavhesi ya 16. Vanotaura kuti Pauro wakarichinja. Kwanza haiwa hakuchina. Vamwe vanoti Sabata rakarowegwa pamuchinjikwa. Ndovhunza kuti ndeupiko muchinjikwa. Yakawanda here muchinjikwa iyi. Because ndoziva 1 waJesu anga ari paGorogota akarovera here neSabata apo. 2:16 dzavakorosi inoti kudii. Naizvozvo munhu ngaarege kuvapo unokutonga ipa zvokudya. Matongwa nani vanhu vaMwari? Ndiani atonga pana cheka? Hatisi kutaura zvechikafu pano. Hapana programu yekudya pana. Pauro ari kutaura pamusoro pezvekudya. Kuti kana muudzwa nezvekudya, kuti idlai mombe nokuti yakateketegwa, musatongwa. Kana kudzi musadle nokuti nyama iyi yakaiswa kuvadzimu yenguva iyoyo, musatongwa. Pauro haasi kutaura nyaya dzeSabata, ari kutaura pamusoro pemirayiro ine chekuita nezvekudya. Saka ndiri kushaya kuti Sabata rapinda papi. Imbofamba tihwe pana nokuda kwomusi womutambo. Zvoreva kuti vanhu vaidya pamitambo. Vanhu vaidya pamitambo. Vanhu vachishupana pamitambo yatiri kuita. Pane nyama dzatiri kuona dziri kutengeswa masupermarket nepamusika, but dzanga dzateketegwa kuvadzimu venyika. Todya here? Pauro ari kuti musatongeswa nezvinhu zvisina basa, nokuti hapana chinoenda panyama. Famba. Kana pakugara kwamwedzi, kana paSabata yabuda. Zvoreva kuti vanhu vaidya vari pamutambo, mwedzi wakagara, vakazorora, vachinzi vakazorora sekazororero keSabata. Kwakune maSabata anokwane kuita manomwe. Vanhu vakanga vachidzidziswa Sabata kwaro. Mwari akati kuti vanhu vazive Sabata kwaro. Chizororai kana iri nguva yePaseka. Chizororai kana iri nguva yekucheneswa kwesanchuari. Chizororai kana iri nguva yemadhoropito, yematrumpets. Chizororai kana iri nguva yemusangano yematumba, kuitira kuti mugoziva zuva rekuzorora. Actually the Bible says vanhu vakanga vachinzi kana mari imama makore ese, gore rinotevera rechinomwe munda ngauzorore. Nokuti vanhu vakanga vachinzi kana makanga amwa kuti kune Sabata, rangaridzwai nekuzorora kwemunda. Shoko roti kana imi mukaramba kuzorora, ndinoinda iyoyo, handichaindi pairi. But inoti kuna Israeri, imakaramba kuzorora pazuva rechinomwe, but muchatogwa muchienda kunyika dzevatorwa. Kana maenda kunyika dzevatorwa, minda yenyu ichazorora, nokuti ichashaya anorima. Saka minda ichakudzidzisai kuzorora. MaSabata ese akanga ariko mafotokopi eSabata rechinomwe. Saka vanhu vari kuti fotokopi vorasha neoriginal. Chakaraswa pamuchinjikwa mafotokopi. Sabata ndera Jehovha idzvene. Actually the Bible says Sabata rakaitigwa kuti muzive kuti Mwari ndiye anokuitai vatsvene. Saka kana muchida kunzi muri vatsvene, ndanzwa muchinzi munhu waMwari, ndanzwa muchinzi munhu waJehovha, ndanzwa vanhu vachikuti papa, vachikuti munhu waMwari, maite waMwari pakudii. Kana muchirasa rinokuitai kuti muite mutsvene. Jehovha ndiye anotiti vatsvene. Kwanzi kudii naEzekiya? Pavo mitemo yangu nokuvaratidza zvinoti kana munhu achizviita ararame nazvo. Ndakavapawo maSabata angu chive chiratidzo pakati pangu navo, kuti vazive kuti ndini Jehovha unovaita vatsvene. Takatopiwawo. Haleluya. Harisi redu. Tekete zvokutopiwa. Sabata igrosari ratavigirwa nemukuru ati bataiwo nepapa iwofunya chisero hoti rakapera. Harisi redu. Sabata harisi remasabata. Sabata harisi remapostori. The Sabbath belongs to God. Actually the Bible says rangarira zvere Sabata kuti murichengeteriwe tsvene. Hazvirevi kuti tisu tinoriita dzvene. Sabata idzvene. Kana ukasarichengeta hazvibvisi kuva dzvene. Hatisi utsvene paSabata. Shoko raMwari rinotaura kwanzi Sabata rachona harisi kuzogumira pano, kwanzi richainda nekudenga. Haleluya. Isaiah 66 kwanzi rinoinda. Handiziva hangu kuti iwe unoda unotambira mawarriors enyika usina kumbotamba kana remabhuza, unopapinda sei? Vanhu vanopinda mutimu, first team, vanoonekwa kumaklabu avo. Kuno tiri kuklabu.
ndo kwatiri kuseshena. Unoseshena uri pamandara, ndo pauri kuonekwa kuti unonopinda here mutimu chaiyo yekumusoro kudenga. 66 dzaIsaya vhesi ya 22 ndoda pa 22 nokuti nedenga idzva famba. Haleluya. Zurudzi gwako nezita rako zvichagara zviripo, zvinotaura Jehovha. Mwari uchaita denga idzva nenyika idzva. Haitiwi pano, inoitiwa kubva kudenga. Ndiko kabva mutemo, kwanzi zvichagara zviripo. Naizvozvo newewo uchagara uripo, nerudzi gwako uchagara kuripo. But then pane chimwe chagara chiripo. Famba 23. Zvino napanguva iyo nyama yose ichauya kuzonamata pamberi pangu pakugara kwomwedzi mumwe nomumwe napasabata imwe neimwe, ndizvo zvinotaura Jehovha. Sabata ranaka, sabata ranaka, moyo ure kutondera kupenda sabata. Inzo vanhu vaMwari, sabata kwanzi naJehovha iroro richapindwa kudenga. Vanhu vese vanenge vabva pano vachanopinda musabata rekudenga. Ndiri kufunga kuti tiimbe goyogu tese kuti moyo yedu iri kutondera kupinda musabata. I'm waiting for that day apo tichanosabata tiri kudenga. Tabva pano panyika pasisina anotiudza zvimwe zvinhu, pasina ari kufunga kuzoenda kubasa musesvono, but tinenge tazorora kuzorora zvachose. Izvo tiri kuzorora vatozoenda kubasa, but kana tanozorora kudenga basa rinenge rasara kurumbidza mukuru. Saka hakuendeki kana usina kumboita pano.